Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukomana Shi, muri sei zvenyu? Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndakaitawo mari mukoma apo pandainge ndichiri ne25 years. Ndakametisawo pandainge ndichiri form 4 ndokubva ndachizotizirwa nemusikana wangu wandainge ndichidanana naye. In fact, ndaiva nevasikana vangu vaviri vandainge ndichidanana navo ndainge ndisati ndanyatsokwanisa kuita sarudzo yangu mune zvakanaka. Then ndakazoti ndanzwa umwe wacho achiti ndava nepamuviri ndiye wandakazosarudzawo kana kuti ndikangoti ndiye akazoitawo munyama iyeye. Mukomana Shi, sezvo amai vangu vainge vakazoshayika, baba vakabva vachizowanawo mukadzi wechinumber 2, amai nini vaigara vachingotishungurudza at all the times. Worst of all, apo pavakazoona ndauya nemusikana ndichivaudza kuti musikana uyu ndainge ndamumitisa zvino kuti ange achiramba achigara nevabereki vake zvainge zvisingaiti. Vakapopota chaizvo mukoma, saka life yatainge tichirarama yainge iri very hard because ivo vakati mwana wavo zvainge zvisingaiti kuti ange achizorara kana mukitchen. So it was either tainge tichazorara tose muspare bedroom imomo kana kuti mukitchen. Nemudzimai takabva tazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichirara zvedu mukitchen, but vaizoti kana pakati peusiku vaiuya vobva vatanga kugwedebudza mapoto. Dzimwe nguva vaitokwanisa kutobika kana pakati pausiku zvekuti kurara chaiko mainge musingatokwanisi kana kurara. Kudzamara vazotanga kupopota vachiti zviri nani kuti munge muchirara zvenyu mupassage macho. Dzimwe nguva maizotongokaruka munhu ava kutokorobha kuma 3 am 4 kana kuti kuma 5 am. Tikazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichitongorarawo muspe imomo, tairara pari pasi mukoma, but still takatongoona kuti zvainge zvisingaite sevanhu vainge vari newly married and tiriwo paromantic period yedu. Tainge tisina nguva yekuti tinge tichifadzana nyama dzedu. Then ndakazoti ndawanawo zvimari. At that time ndainge ndava kuitawo zvechikorokoza, ndobva tazotsvakawo one room chedu tikabva tatanga kugara hedu kwedu kwatainge tiri free and happy. Nekufamba kwenguva mukoma ndakaitawo mari kuburikidza neizvozvo zvandainge ndava kuita zvechikorokoza. Then ivo amai nini vakabva vachizotanga kundinzwira godo. Ndinongonzwa zvichinzi kune kwavakazoenda uko kwavakazonondibatira munamato wekuti upenyu hwangu unge uchizongoramba wakadhakwa. Mukomana Shi, iniwo ndikabva ndachizotanga kufamba nekusaidi, but ini ndiri munhu akangogara akarerekera kusaidi kune vanoita zvechivanhu. Ndakazoti ndaenda kuya ndobva ndakabva ndachizorakidzwa glasi ndikatoona zvose zvavainge vachiita kudeketera pamusoro peupenyu hwangu. Then ndakabva ndachizonzi nasekuru vaiva nemushonga uyo wavainge vachida kuzondipa vachinditi mushonga uyu kana wasvika pamba paunogara unofanira kuti unge uchizochera chikomba obva wazongoisa mushonga uyu. Ino handina kutoziva kutoti mushonga iwoyo wandainge ndapiwa ndichinzi mushonga welaki wandainge ndakanzi mushure mekunge ndaucherera pamba pandinogara ndinofanira kuti ndinge ndichizoufukunura after about 2 weeks. Mukomana Shi, ndakabva ndachizokanganwa because kune kumwe kwatakazoenda kwainge kuine maini yainge yabva mukuvhurwa nemaChina. So ipapo maChina awa anga akati munhu wese apinda painterview and anenge akwanisa kurakidza kuti iye anogona kushanda zvemunyika medu mukoma, paishandwa mukoma, vamwe vanhu vaifenda, munhu aitotadza kuenda kana kutoileti chaiko, vanhu vachingoita weti vakamira because maChina awa ainge akati uyo anenge agona kurakidza kushanda kuti anogona kushanda nesimba ndiye watichapa basa. Iniwo ndakazofeila paya, kwava kupiwa kamari kangu, kwava kudzoka, asi ndakazoti ndiri munzira kudzoka kwava kunhonga mari lake riya rainge rava kutanga kushanda zvino. So ndakati ndanhonga mari ndikabva ndati pano ndava kutoenda kunotengesa because hazvisi
easy kuti munhu unongonzi watongonhonga mari. Ndakaenda negoridhe rere ndikanorichingisa, ndikabva ndatowana mari, ndikabva ndatenga motikari yangu, ndikadzokera kumba ndikarakidza mudzimai motikari, ndokubva tatotanga kabhizinesi. Uye zvekare ndaike ndava kuita zvekutenga gold ndichitengesa sezvandinoita pari zvino. Ndakabva ndachizokanganwa kuti after 2 weeks ndaifanira kuti ndike ndichizofukunura mushonga uya ndobva ndazoudzosera kwavari sekuru ava, kuitira kuti laki iri kana rozoshanda pandiri risazoshanda riine kakupanduka kwarinenge raita mukati. So nemudzimai takafara, ndikaenda ndikanorora mudzimai wangu, ndokubva tatoronga kuchata, but mudzimai akachizofa manje, akangoti musoro ndiye Sarai. Mukomanashi ipapo pakaitika something that I could not understand, because mudzimai wangu ainge ava kufema zvino neoxygen machine, but oxygen machine iyi akazoti manesi ava kuya for a check up, vakabva vaona kuti mudzimai wangu ainge abviswa paoxygen machine. So it seems as if there was someone who sabotaged my wife, but this was even before visitation hour. Zvimwe kuda mweya iyoyo yezvikwambo yakanomubvisa paoxygen machine ndokutoparara kwakaita mudzimai wangu kwava kusiya zvake mwana wedu achiri mudiki chaizvo. Then ndakabva ndachizotanga kungoita mari zvandainge ndisinganzwisisi. Ndaingokaruka ndatosangana nemunhu anenge ava kutonditi ndine dhiri rangu randikuda kuti iwe unge uchizondibatsira paya. Ndotoona kuti dhiri iroro riri kana rikuma 10,000 US, ndobva ndatopiwa kana kakommission ke 2,000 kutongopiwa kakommission without anything chandinenge ndamboita kana kuburitsa ziya. So ndobva ndakabva ndachizorangarira kuti apa tainge takazototama kuti chibva kuya. This was even before mudzimai wangu azoshayika. Ndikati ndava kugarawo kumadheuteu, ndikati ndine kabhodhoro kaya kandainge ndakanzi after 2 weeks ndiri kufanira kuti ndige ndichizokafukunura. Ndobva ndazokadzosera kwavari sekuru ava kuti zvino ndige ndichidzokera kuya painge poti netsei mukoma, ndokubva ndazongosiyana nazvo. Ndakachovha mukomanashi ndingori singo kudaro ndichichema mudzimai wangu. Kudzamara manje ndava kutanga kunzwa zvinhu zvaifamba muceiling. So pandakatanga kunzwa zvinhu zvichifamba muceiling ndakati zvimwe kuda rainge riri gonzo, but one day ndakazopepuka pakati peusiku ndikanzwa zvinhu zvacho zvainge zvichitaura neni zvichiti zvainge zviine nzara. Ndaitonzwa voice rainge richibuda muceiling richiti usatya nekuti ndisu. Ndakavhunduka mukomanashi. Pandakada kuburuka pambedha ndokubva ndatotsika chimwe chiremwa chikaita noise zvekuti kana neni ndakabva ndaridza mhere, chimwe chacho ndopa chakazobudikira chikauya chikabva chazondibata pahana yangu apa, chikabva chati uri murume iwe, dzikisa uye zvekare tsitsisa hana yako, usatya nekuti pano takauya kuzokushandira, tiri vashandi vako, hatingambokukuvadze kana ukangotipa zvatinenge tichida sevashandi vako. Tichakuremekedza uye zvekare tichaita kuti unge uchizova mupfumi anokwanisa kutoverengwa panoverengwa vamwe vapfumi vemuno munyika yedu yeZimbabwe. Komanashi ndainge ndongobvunda zvino ndichingodedera chikwambo ichi chichitaura neni. Chakandiudza miko nemirayiro yose yandainge ndichifanira kuti ndike ndichizotevedzera uye zvekare nezvandainge ndichifanira kuti ndike ndichizonoita paguva remudzimai wangu kuti asazondipfukira. Zvikandiudza kuti ndo zvainge zvakamudzipa mudzimai wangu uyu. Ainge asina kuzofa nekuda kwekuti ainge abviswa paoxygen. Hanzi zvakazotoitika zvinhu izvozvo mushure mekunge zvinhu izvi zvamudzipa, but zvinoramba kundiudza kuti akazviita iye ndiani. So mushure mekunge zvazondizivisa kuti izvo zvainge zvakatopanduka sezvo ndainge ndakatadza kutevedzera mhiko dzekudzosera chibhodhoro chiya after 2 weeks, mukoma zvikabva zvandaita chitigadzirira nzvimbo yakanaka yekugara, asi pano hapaite nekuti pane ruzha. Ndikati ruzha seiko? Kwenga wani zvatiri kumasebhabhu, umwe noumwe anoita mind own business or his business. Zvikabva zvachizoti kuamai vepanext door noise yavanoita hauinzwi here? Ndikati kwete, handina kana noise yandinombonzwa. Zvikabva zvazouya zvikabva zvandifuridzira munzeve mangu umo. Zvakati zvandifuridzira munzeve mangu zvikabva zvazoti uteerere unzwe usiku hwanhasi. Mukomanashi
ndakaswera muswero wese wezuva ndichingonzwa maungira nekushinyira munzeve dzangu. Zvino dzakazoti dzava kuma 9 pm ndo pandakazoti ndo noise yacho. Amai vepanext door vainge vatori mubedroom mavo vachinamata mukoma vasingatomboite noise, but kwandiri ndaita sekunge ndiri kunzwa munhu ainge akabata mapoto maviri achimarovanisana. Mapoto iwawo ndo noise yandainzwa zvekuti zvaita kurwadza munzeve dzangu mukadzi uyu kusvika apedza kunamata. Ndikati ndokusaka zvinhu zvangu zvandiudza kuti pano hapagarike nekuti munzvimbo muno mune munhu anozviitira ruzha. Kwava kuchitsvaka zvino zvaifamba neni zviri mubhuti remotikari zvichindiudza kuti apa hapaite apa panoita, kuzonosvika zvazondirakidza pane pamwe pamba apo pandiri kugara pari zvino. It's a double storied house, uye zvekare ndakazosvika pakutaurirana nevana vemuridzi wemba iyi variko kumhiri kwemakungwa kuti ndafunga hangu kutenga imba sezvo imba iyi yainge yagara isina munhu ainge achigara mairi because rental yacho yainge ichiti dhurei. Ndokubva ndazovapa offer yekutenga imba tikabva tazowirirana because their father at that time was very old, wakazoshayika zvake murume iyeye mushure mekunge taita process yacho yose. Zvakabva zvazoti ndige ndichizozvigadzirira pazvo pekugara, saka ndine imwe room. Murumu umu mukoma ndakatomudhizaina zvekuti ndakatoisa ladha rekuti kana ndiine chikafu chandinenge ndichida kuzvipa ndinotokwira ndotopinda muceiling ndobva ndazvipa chikafu. Saka zvinhu zvangu izvi mukoma, pane chimwe chakatoita chimunhu chinowanzokuuya kuzotaura neni, pane icho chiremwa pane zizi uye zvekare nenyoka zvinogara muceiling. Basa razvo nderekuti zvinopota zvichindishandira mukoma. Kutaura kudai ndinomwe mukadzi wandiri kugara naye haatozviziviwo kuti inini ndakatoromba, and first time pandakachekeresa ndakashandisa ropa remudzimai wangu zvakangondiudza kuti chitsvakawo umwe mukadzi kana nguva yedu yekuti tinenge tava kuda ropa mukadzi iyeye tinenge tamuisa pafeeding scheme kuti tinge tinyazokuzomudya takapombomara. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo at a very young age mukoma. Ndakaita mari, ndine mari, and vanhu vazhinji vanotongofungidzira kuti ndakaita mari kuburikidza nekutengesa goridhe kwandinoita, but kwete sandizvo mukoma. Yanguwo mari imari yeropa yandakaita mushure mekunge ndaona kuti ndanyanyisa kutambudzika nekushungurudzwa nastepmam vangu vachindiendera kumasowe vachindiitira mhiko dzekuti ndisambofa ndakakwanisawo kuita mari. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Chazondiunza pano inhau yekuti ndava kuda kutsvakawo nzira yekuti zvinhu izvi ndinge ndichikwanisa kuzvikamura nekuti zvakawanda. Sezvo ndiine chimwe icho chandinokwanisa kucommunicata nacho, ndanga ndichiti kana zvimwe zvose izvi ndikazvirasa ndikasara nacho chidhara icho, at least tinokwanisa kutotaurirana, then ndinokwanisa kuzonegotiata nacho kana kuri kunzi chinenge chichida kuti ndipote ndichiita zvipiriso zvekuuraya kana mombe, mabhuru, sezvandinongonzwawo vamwe vachinzi ndo zvavanoita vakaromba. Pagore nepagore vanouraya bhuru rimwe chete kana kuti mabhuru maviri, then chobva chava chichinwa ropa. Ndo zvandanga ndichifungidzira izvozvo zvimwe izvi, sezvo ndisingakwanisi kucommunicata nazvo zvobva zvaparadzwa azvo. Asi pekutangira ndipo pandisina, sezvo zvinhu izvi zvakandiudza kuti hazvidi kugara padhuze nevanhu vanoita zvekunamata. Ndinototya kana kuti ndinge ndichikumbira mhuri yeZimbabwe kuti inge ichindinamatirawo, asi sezvisinei ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. To those who want to judge me, who will call me a wife killer, an evil man, please you do not understand kuti zvadainge ndichisangana nazvo panguva yacho iyoyo ndichizonosvika pakunosarudza kuti zvinenge zviri nani kuti ndinge ndichizoromba inhau yekutambura mukoma. Hakuna munhu anozvarwa achizviudza kuti inini ndikuda kuzoita upenyu hwekuromba. Please post my story. When you post my story ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Uye zvekare mudzimai uyu wandigere naye ndizvo zvakatondisarudzira. Zvinhu zvakatondinetsawo kuti ko zvinhu izvi zvinogondisharudzira mukadzi wekuti iye vabereki vake vanonamata, baba vake ndivamufundisi. Ndikati ko izvi wani zvakandiudza kuti hazvidi kuti ndinge
ndichizogara pedyo nevanhu vanoita zvekunamata. But one zvava kuti ndinofanira kuti ndige ndichitora uyu musikana vabereki vake yet vari mapastors. Ndakamutora munhu wangu mukoma ndikamuroora ndikachata naye. Saka ndikufamba kwenguva ndo pandakazotanga kufind out kuti ivowo vabereki vake hongu mapastors, but chechi yacho yavanonamata inokoshesa vanhu vanenge vaine zvinhu zvavo rather than kukoshesa vanhu vanonamata. Ndakatomboenda hangu kuchechi kwavo, hana yangu yainge ichingorova kuti zvino ko kana zvinhu zvangu zvikasvika uko zvikabva zvazotanga kumanifesta pandiri ndichanyara sei apa, ndichizivikanwa kuti ndichazova mukwasha wava mufundisi. Mukomana acho ndakangoti ndichingonopinda muchechi. Munoziva, there are other things when you are not a spiritual person that you can never understand. Kana church ine vanhu vanonamata who are very powerful in prayer, church iyo yomukoma uchingonopinda so unotonzwa kuti munenge muchidziya. Asi kana kuri kunzi paya pekuti vanhu vava kutanga kuimba, unotanga kunzwa temperature ichitokwira, uchitanga kutotsva zvekuti unenge wava kudikitira neheat inenge yavamo muchechi imomo, zvisinei nekuti munenge muine maaircon here kana maoverhead fan. Asi kana mufundisi ava kuparidza ndopaunozotanga kunzwa kuti ya panapa manje ndakandwa mumoto. Ndakati ndichinopinda muchechi meme mainge makaita kuti tono, mainyatsokuroverera kamwe kamhepo kanonyatsofefetera apa muine maaircon. Ndakanyatsokunzwa kuti ya panapa I have arrived home. Kana icho chidhara chiya ndakatochiona mukoma chakangoti mveso, ndikabva ndatoziva kuti muno mandainge ndiri mainge musitomborina kana the glory iyo yacho yavanoti glory yaMwari. Ndakanakirwa mukoma kutotanga kutopombonoka zvekutotambawo panguva yepraise and worship. Handina hangu nguva yekuti ndinokwanisa kuramba ndichienda kuchechi, but ndinotoziva kuti the reason as to why zvinhu izvi zvakazosarudza kuti ndige ndichizoroora mwana wamufundisi, it is so as to shield me from the eyes of the public. Hakuna anozombondifungidzira zvakaipa sezvo ndakaroora mwana wavamufundisi. Ndiyowo confession yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, mwoyo wangu unorwadza zvokwadi nekuda kwekuti ndakaurayisawo mudzimai wangu uyo wandakatambudzika naye kwenguva refu, uye zvekare uyo wandigere naye anytime ndichazongopiwa signal kana nguva yakwana yekuti naiyewo anofanira kuti ange achizofa. Ndichange ndichitevererawo ndiri mucomment section ndichinzwawo kuti mhuri yeZimbabwe inoti kudii. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakaita mari ndichiri mukomana wechidiki. Zvakangoma hazvo vedu we. Ivo vamufundisi ivi ava vakabva vatochivawo mari ndokubva vapa mwana wavo kune munhu uyo akaromba. Hanzi chechi yacho mazvinzwa here? Hanzi kana uri munhu ari spiritually gifted ukatopinda muchechi unotoona kuti chechi iyi there is the glory of the Lord kana kuti hapana. Hanzi ndakapinda muchechi macho ndikatonzwa kutoti makaita kutonhora kuti tono. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi kutendeuka ndinoda, asi zvinhu zvangu izvi ndo zvandinotya. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Again, I encourage you kuti munge muchizotaura navahanzvadzi vedu vaya vari kuti vana sekuru vavo, hanzi sekuru vangu vakakuvara paaccident. Please try to speak with her. Ndakaisa mafone numbers avo paepisode yacho iyoyo. Please ngatitaurei navo paWhatsApp tinge tichizovabatsira.